Maina munhu kana mana. Ngoere kai. Maina ngoere cha. Mbere kupati kila chiondo wapa 100 meters anoza machedzera wamanaka mababa zvonzondiita izvezve umunhu muresa ndo celebrity chaira unofana kuti kapa celebrity chacho unofana accepta zvese especially zvakaita ngeizvozvo because ukona kuti wakapedzera wane chiki reka to picnic kudaroka iye asina mari ukamsangana achidya tumari twake atodi manje kana kuti manje handizozvide manje zvozanyonikwa mahara ndagara pakati handizozvide mukuru zvayo hangangoma vanotwadza nematombo aya kana waneta usati katika usaende kukamera kausoti katika aiwa vanozvazvikuita mutungamizezvese vana vazhinji kana vachikuonai muchifamba tomboti munofamba nemakumbo munoza makwesheni amunosangana nawo ndo akaita sei anda mota iri kupi asi mauraya mota ini ndowanikwa ndiri wani vanhu vanondijmakaseka mari yenyu urikusengeichiatatangavasa ichokwadi chiva tichivechaaiva saka ndakanakirwa ofesi nemari yenyu saka chichause andanakirwa zvamunotorera noita moyo kuti iye asozoti yakatemwa makaiteka nemari yenyu havambotenga anongotora vakanzazazara muningiri nemaakaunzi majiji ava kana mota mawanuzati vaningwa nemari mubhutsi mavo zvese kumba aikwere zvenhema ipapapamati mapurisa aingori nungo dzekuseja vakazokundonyera mukwende ikoyo hakuna chinzomboredza kubuda mumukwende munoziva vanhu mararamire mukwende hamuna chirimo uyu mukwende aiwa kaisiso kandakatarisa muchita zvamunotaambona kana inda yabuda hamuna chinowanika umomo but aya mukwende zviwarebesa mutungamiri but now idondinetsa pamukwende iye why is it isusu uona taseka mamirira zvakaita new curriculum asimbozati hapana mukwende une nhamo hapana chinokwanisa kuitika kwauri une nhamo mangofana namuri tu but nhamo yacho imwe mafanira kunge makaenda kumberi zimbuya repakona ndoroiwa live mutoriro wamunoputa aiwa mukadaro manje une mutungamiri mukadaroairuguru wetaseraki aubiwe muchinjiwaneza zvinoita mukomo wangu mutoriro maimwana mariro isapuwa example kuti asojerako isi tikutofara kutoti roya mutoriro kuti mutadza kuvhota asi mukati mutoriro muchitase makananga isusu mamadhara ane bvudzi jena atowanikwa achitorova mutoriro wenu uye mamutungamiridakupolitics wamakutambira uko inaundanyarara handikomende rovai mutoriro handikomende apana zvidiki zvorova tozati mbanje chaicho patakakura isusu tichiona akomamwari kuti ndimi rusaplaya mutoriro yacho netsa anyika nyika ndakambopa sembo yemutoriro kusaplaya suti unotengesa aiwa ndakambokusaplaka iwo wakanzwa nani hanzi musini yaya urubva une dzimwe nyika dziri kunze inangu ndisipo pamaita dzioneka inini yo wakati chiko apa dziri nenyaya ndisipo aunandi ndiri supply my uncle is still ndachamisa kuti mimi tipida kuti panyaya dzemutoriro but mimi still selling dope but I'm told I nei wanga wati mama udira kama Mangurenje amusini inini ngoma isu datu to fight kuti todi nezvinhu pazvave zvamai manje nezvinhu pazvave dai tatofaita kuti totsvaga mazano ari kuti tomorrow todi murambeika pamberi pekamera gore nendendeka kana aramba musiya aende uya asi kuziva zvatikutaura uziva zvatikutaura nendende ndo mutoriro ndatiwaizvi kunopenga nendende mutoriro nendende kana aramba musiya aende kana mwakaita vende handiti tsena vende dzanotsaura mudhara azobiwa iwe anotorwa uyu rugurugu kana pasi namuratidza karuguru imbwa yechirungu kana iri motikari uyu ari kumechesa wekutaura kwainobudisa musoro nemahwindo chirwa nemhepo
Imbo yechirungu. Ko yechiboy. Ndozva vari kuita. Ko yechiboy. Mungorinda sei? Yechiboy ndokana. Yechigeu. Tukamiri musajaje vanhu. Majeri akauya nevarungu. Handiti. Woi murungu asungwa kunosungwa mari. Why? Mina ndikutaurira kudhara wangu nevanonzi makunda vamambo. Munhu akabaka akaita seakaba huku yemunhu akabaka nachinhu chipfuwo chemunhu. Waitsvagwa nemakunda amambo. Tungamiri, ndimakati tungamirire. Takubvunza ibvunzo one check. Animboiwanza. Munhu ani muZimbabwe. Munhu akanzi asungwa aita medha panyika panapa obva achadyiwa mukoti obva didi obva anoenda kujeri obva anotongwa obva adzoka panyika panapa kuti apedza mutongo kudenga zvatochaisa. Iwo manje handiteere bhaibheri because bhaibheri ndo rakaita tutori rwenyika saka achawirirana kaipa. Kana makutoda Bhaibheri rirega atiwirirane inini handinombonyanya kubva kumutoriro chienda kubhebheri. Handimona kuti kwamakumupukira futi ka. Oneka chinondinetsa chimbonyarara kondoro wakabata ini. Chimbonyararai. Rurizana kunyararai. Vile mnadzikuya muri nenzara. Nyaya yedu ikai haichatona kids because kwaikuenda kwabhebheri kumachi. Yakuenda religious anoenda from politics to religion to Autichena deep. Atikena deep mtungamiri. Atikena deep. Ina mo conscious utandika. Ukatokutorwa silent killer ka. Apo bonzo kuruwa Mutoriro. Munyarara kachiko. Indakani. Ndabana Mutoriro nyanyizo Mutoriro baba. Ndini ndakatera music zana Prince Farai. Ndapera ana Nigerian Love Dub. Dub vanhu vachinakidza. I feel like before. Aiwa you before ma copyrights This music dzawo vaitedzera music dzekujamaica wobva wadzimba sevarungu wobva waendeswa kumberi kubatwa nemarecord company ati vateerere wazvinzwa toteerana Horace Martin wokuti kana vanhu vari paYouTube kana paFacebook vari kunzwa munongo vatsvaga vanhu ana Horace Martin vanhu vakomana ana iningi ana Live Smart vakomana vaimba zvinonaka nana Gregory Isaacs munhu wakumagara munhu vadzi aJaman Levan gatakeri jalo Peter George akaimba anzi don't blame the youth hanzi imi munotengera vana makonzo muZimbabwe taurwa mai vangu ngizvo ndinotimbira zvinhu zvakawanda zvinokudza vanhu zisiye kumirira inotoresa brain ka ndasachitaura munhu unopenga nevanhu zvopengeleni because kana munhu mukuru achitaura kasiyani mbotaura chimboteerera auzoziva zvese yaunye topedza takubvuta ndana anozobiwa inini neyo ndiwo tozokubvuta ati ndanombotazvizisangu bati itamabhanana icharovesa kumberi ukwa mazfcc handiti acharovesa kurova maka munhu wese ndakwaikazuzararaekala iyi vakasvika zviripo mabhanana akasvika ari paya why makutora religion politics izvi zvakasvika zviripo panongoerenga iri pakati yangu ichocho chipati chenyu chezvimaroya chisati chapo vanhu vanotaura zvatisinganzwi imbwa dzevandatokutaurira kuti imbwa dzevanhuisu tinofamba nebato riri kutonga ende hatife takadzokera ende hatife takadyiwa kubato racho correct wagara waiziva indaitoreke kafune muromo aitoreke nyika yakaenderwa nevana vaibva kwanana goromonzi kuenda kuhondo wongofunga kuti iwo wakaendeswa kuyunivhesiti napresident his excellence wonzwa his excellence Robert Gabriel Mugabe akangwedza kuchikoro mahara wofunga unoona kutora nyika iwe aiwe yavo yanga izere mosva materasi hondo nekitisi anzana munhu zaijoka imbira ikainire mubara zvinongwa handiimba ndakuenda kuona handimbe mhanzi dzechimurenga kana nauzwa mhanzi dzechimurenga kana nauzwa mhanzi dzemuchimurenga ndomirira Heroes Day ndopandinoenzwa paredhiyo handiimbe mhanzi dzemuchimurenga ndakuenda kuonei kana munhu akaudzwa hondo munhu akaudzwa hondo achiti nditokuimbira kuti kuimba chaiko kutotaurirwa kwacho ungoti bedzi curriculum kutaurirwa unyimwa senyambaridzo kumusana anozwa bozereka setaronda rinoita runda kana setarinda worindirira
judgment day yakawanyisha zitatonga vanhu vari kunzi bezororo vakafa izvo zvokutaura zvinhu zvisingazinzwike izvo saka ndinotawe vanhu vakuru vari kudzimba dzavanditika woti judgment day zvichiya zvapinda panyaya idzii dzimba dziri dzavo ngatikweka ikoko isusu tine vanhu vanotaura chirurimi rwamai correct speaking English not an achievement. That's why I go now wakatibira kala iyo yeka wakuda kuti kutatsa kupeka hembe yedu kwatunga nokwengi usagara tuntoiro uya nayo yelo futhi ndinayo iwo utori nayo futhi pakepu pako ina utaka uri mutsaka black man kote ndana taura wakazibata munhu akachuka pakati pedu ndisinga mishona munasezivere usungu kundemowa usungu kundemowaandakashona yerudzi rwashona shona yerudzi rwashona indiriwo ndowe ndaberekerwa murenjeka anakuberekerwa chipatara munzisa zondangu kuti ndiwo ndowe wakuberekerwa murenje yamasowe isusu vanhu vatema handiti tiri vanhu vakumbirwa nababa abrahama hatina bhaibheri uyu munhu wemutoriro anorova mutoriro sei autadza kukunzwa kuno mutoriro uyu anorova mutoriro akutadza kukunzwa apa ndo masasa anengamunorovamubina mkonkobina munhu asaraswa hadziri mubinasi wasaraswa mubinaaaaudzaadzindodhaka iye ndo vanhu mutoriro mashoko tomachinja so tati mavenus ichi totaura chinja mutauro iyi tisakwasasimba nokurumisaaatomechesa akaimbuka kunzi mamero ndotuti mkonkobhina vanasarika mubhini varungane makuhwa ndengwere ivhidhiyo yengwere ndengwere mechekamamechedonawa mechikichi hai inangu ndotenda nezvinhu zvamunenge muchitiita apo andachekuti iwo unozviziva inini neiwandika tenchiwirirani but wakazesa benzi pakati pedu tozita kuzinoaakatenga benzi makaitochisa chekstansi inodiwa iyi amunokwanisa kuwana imi maisinzi give me the shoes give me the keys of the beamer. One day I wake up in a new Bugatti. Inzungu zandodya. Ukungu baba Mungu. Iwe Mbare yashika. Ama ina ndisindile. Iyo ngwe. Yogara. Pinda. Nicho. Yashitangizwa.